Good people, I hope I find you well. Nyanda nezvomuzora nhasi inyaya inosirisa inyaya ndirwadziwo futi zvikuru. Nezuro kubevhedhiya takaona mavideos kuchipwanywa ndakaposta futi video rachona panapa pa this YouTube channel vachipazirwa dzimba dzavo. Vamwe manga mutori nezvinhu mune maproperties, magiza vachingopwanya vanhu vasati vabvisa zvinhu zvavo mukati. Muramba tsvina ndo vanhu vari kupwanya dzimba idzi. Muramba tsvina zvinoreva kuti kana wakavaka imba yako usina bepa kana wakatengeserwa stand pasingabvumirwe kunzi apa paniswa stand vanongosvika vachipwanya. Asi mupwanyiro wavo vari kuita havasi kupa vanhu notice. Muri Zimbabwe panopa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Ndatisvike 100,000 subscribers before the year end. Ndichitenda zvikuru nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Video rando nezvomuzora nhasi video vekuMbare apo pakangwa kuchipwanywa. Kumbare kuchipwanywa kudaro vanhu vanga vachifara ndozvo zvinorwadza. Pane munhu angatora video anga achifara. Asi imagine iwewe wabuda uchienda kubasa usvika imba yako yakapwanywa. Uchitiwo kusvika uchipinda mumba usvika imba yako yakapwanywa ende zvinhu zvese zvanga zviri mumba zvaparara. Pekurara hapasisina. Zvinorwadza zvinosirisa. Ndinokumbira kuti zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi. Uyezve malikes enyu akanyanya kukosha pa this YouTube channel. Izvo zvichara kunoko. Ndozvikuitika Mbare. After kansana mabudza vataura. Nyika inovakwa nevene vayo. Kuti kutongo uyu azongoti mima akudatura nzvimbo. Makamira sani. Sapazi tiyo yozvadiwe. Thank you. What is it? There you go. I'm gonna